Maswera sei muri Zimbabwe togashira mishonga chenyu chama secret ama conventions zitandoita iye Glory and welcome back to this episode. Aiwa tadzoka zvakare nenyaya dzenyu muzora nhasi regai ndingoti Wednesday ndokumbura mungandiregererawo vhiki rakamhanya very fast ndakanga nditori busy kudozoona kuti kwatooma past 8 vanhu vatopa meeting apa ndasiya laptop yacho yandoshandisa sorry sure asi zvatichaita we are inviting everyone Tuesday next week uyai tiite prayer vigil tichinamatira situation yevanhu vari muSouth Africa maZimbabweans mazhinji we are under threat saka tiri kuti aiwa isusu tiri vana vaMwari kana zvinhu zvarema hanzi daidzai Jesu ndiye mudzikinuri wedu handitika saka Tuesday ndichasiya link kubva neMonday anditi ndichagadzira link then ndoisa Monday ndichaiposta neTuesday toita prayer video vanhu vose vari kumatima nenyika wherever you are UK Europe uyai tizochema kuna Mwari Mwari vatinzwire ngoni alright regai tipinde munyaya dzedu dzemuzuva ranhasi vatete indakasangana nejaya randichati Victor ndini uya ndainge ndanzwa nekukwira makomo ndichinamatira marriage kana wava over 25 pese pawasvika dzingori nyaya dzemarriage wakazvinzwa here kuti Zodwa ari kuchata wakazvinzwa here kuti Zandile akakumbirwa vatete apa unenge uchitozama kuzvibata uchitonamatawo kuti zviite asi ndinoona sekuti kune vanhu vasingawani zvavanoda nenguva dzavanoda. Everything is a struggle. So kusangana kwangu na Victor was an answered prayer. My haters also ainditaura aizonyarara kuti si. Victor aiva munhu pavanhu. Aitika mabox ose. Vatete kuva kind, kuva loving. Ndikatenda denga kuti rainge randiitira zvakanaka. Handina kumboita nguva yakawanda tichifambidzana kusvika Victor akumbira kunoona vatete vangu. Deti rakarongwa. Victor haana kundinyadzisa. Victor akauya akaroora. Murelationship Victor ainga neclose shamwari yake yaanoita nayo almost everything. Shamwari iyi yainzi Lincoln. Chero pandakaroorwa pamwe nekuchata Lincoln aivepo achitoita friend yagroom vatete kuna Victor. Ndakaudza vatete vangu kuti dovi rainge rakawandisa pachirimbani. Ushamwari hwake waive extra zvekuti Victor aigona kuti tiri mumba medu Lincoln akafona Victor waisiya zvose omhanya kuna Lincoln kuti ndiwo ushamwari here chero ina Virginia shamwari yangu tainge tisina ukama hwakadai wainge huri extra. Basa raVictor raimutendera kushanda achibva pamba waigona kuti uchibuda pamba Victor aikudza kuti I will invite Lincoln over anditandadze. Umwe musi ndakabuda pamba asi ndasvika kubasa ndakafunga kuti ndainge ndakangamwa an important file. Ndakasvika kumba mota yaLincoln itori mudriveway. Ndaitombenye ndacomplaina kuna tete vangu kuti nguva inospenda Victor naLincoln yaiva too much for vanhurume. Vakati ndisagodokera Lincoln. Vatori nani vanotamba vese zvebusiness. Pane vanofurirana kuita zvemagirlfriend. Ndakasvika mumba irizi magoni ainge asina kukiwa. Kii yepagedhi ndainge ndinayo. Saka ndakasvikopinda pamba sezvo umwe neumwe aiva nemakisi ake. Vatete ndakasvika ndikapinda mumba kusvika kuwana here murume wangu Victor vatete akakotamisa Lincoln. Vaviri ava vaiva busy kutamba mutambo wevanhu vakuru apa vari varume vese. Pfungwa yekuti tsvimbo yaSamuel yainonyika mumurume youya kwandiri yakandirwadza zvakanyanya. Koma kenza ari kwaya vatete ainga asingatyere kundipomera ko zvirwere zviriko izvo vatete ainga asingatyi nazvo here ko kutadzira denga handiti chero bhaibheri chairo rinozviramba here vatete kuiswa pabarika nemunhurume here ndosaka mukati meimba yedu yemukati mainge makaneta simba rose raiperera kumurume. Ndakaramba ndakamira ndakatarisa vanhu vari mubishi vatete ndakaona zvese ndakazokosora varume ava vakavhunduka. Victor akatanga kuapologiza hanzi baby it's not what you think. Lincoln aiva akadya lesi hanzi tell her the truth. Victor ndopa akatanga kutaura kuti sorry baby ini ndinoda varume kubva kare ndakamanikidzwa nefamily yangu kuroora to keep up appearances asi kubva ndichikura handambobvira ndaita girlfriend ndiwe kutanga if you stay ndinokupa mari. Munozwa kana ukarwadza zvakanyanya uchemi asi kuti unoita namo kuperera chaiko
unotanga uchazviblema. I'm not woman enough kuzowana munhu ochiva umwe munhurume. Vatete, chandakaramba kuramba ndiri mumarriage iyi, ndakabuda mumarriage iyi kuti ndivasiye vachichasodanana zvakanaka. Vanhu vakandisvora hanzi munhu asina 2 years achata kwava kutosiyana nemurume. Vanhu havazivi mastruggles angu kana zvandakaona vatete, asi ini hangu ndinotenda Mwari akakurumidza kundionesa zvaiitika mumarriage mangu. Ndine mavanga emwoyo, asi ndinovimba nerimwe zuva Mwari vachandinyaradza. Mazuva atakurarama mazuva anogozha fani. Unoshamisika kuti kandi chii chiri kumboitika. Varume vagara vadori vashoma. Zvino kana varume voti shotesa kwai tiite sei zvenai Mwari wangu. Zvakaoma hazvo. Kuna ID ndinongotiwo chokwadi tinotenda Mwari kuti at least you discovered it paine nguva. I remember pana umwe ID akatumira message achiti vava ne 3 months vachata asi hapana zviri kumboitika, munhu ari kungonzvenga. Ndobatanidza ne confession yaBamkoma vaya vaitaura kuti varume vabahwa nechingochani, hanzi varume vari kurura muchingochani. Ngadai Mwari atinzwira ngoni. Right, regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here vatete, ndakabata rusingabatwi. Yangu yekuda kupfuma usina kubuda ziya iyi vatete yakandipinza panguva yakaoma. Ukaona woita zvivindi zvekunoromba, unenge usingachadzokeri kumashure. Ingara ndiri munhu wevanhu, ndingangoti ndaiti ndikada information, ndikabvunza muvanhu, ndaiwana. Ndakanzwa kuti kuromba kwaidyisa. Vatete, hino ndiani anoda kufa nezhara when you have a chance to eat? Unoita join the band wagona operish. Manje indaisada kuita perish ka, saka ndaitofanirwa kuti nditewo zvinoitwa nevamwe varume. Vhele vatete, tese tichangofa, asi beta kufa wamboita svimari zvinyaya. Asi beta kumbofa wamboita svimari. Vatete, handina kuziva kuti ndainge ndabhejera bhiza rine mauta vatete hari mhanyi uye raizondi disappointa. Ndakaenda kunotsvaka mushonga nevamwe vatete. N'anga yakanditi yainge yandifarira, ndiri munhu anofara nevamwe zvakanaka. Ndofunga manzwa pamberi apo ndichiti ndiri munhu wevanhu. Aizoda kundiita 2. Vatete aizoda kundiita. Sekuru vakati vaida kundiita 2 in 1 kunge gumbezi. Ndikurumidze ndapfuma. Hamuchiona ka, it pays to be a people's person. Asi ndinoda kutaura chokwadi, first time yandakaona hunga vatete, ndakava nekutya kukuru. Chekutanga nange ndisati ndakambosangana nayo, taingonzwa kuti inoexista, ndichifunga kuti ndezvemufirimu. Saka kuzoiona ichibuda mugate yamarinetwa nemushonga kuti irombeswe nayo, ndakava nekutya. I don't know kuti what is hunga. Vatete, murombesi uyu akanditi ndaiva ndaita rombo rakanaka kuwana hunga iyi. Ndava vazhinji vaichichemera asi vasingasangani nayo. Kuonekwa kwayo kwaiva very rare. Ndakati vanhu vakaoma kutora zvisikwa vachizvipedza vachizvishandisa kuroya. Asi kana wakarohwa nenhamo unenge usina matyira, unenge ungoti chinouya chinoona. Ini nhamo yepaZimbabwe yakaenda kuHarvard chaiko, inokusiya waumbuka kunge hembe yatsengwa nedhongi. So ndakabvuma ini, hama musandisvora, maida kuti ndidiniko. Sekuru vakandisimbisa kuti hunga aiva mwana aitumika. Kwese kwandinomutuma anosvika ndisatya zvangu. Ndakaudzwa zvandinofanira kuita, asi ndikanzi ndisaunza mudzimai mumba. Ndikati aiva masmall. Handiti maloji aiva kati bayai vanhu. Yaisava pressure vatete. Ndaizoona kutamba semunhu mukuru. Pama-terms and conditions aya aiva kanaka chose. Ini ndichida kuti nditaure chokwadi pamberi pevanhu tete. Mumba maingofuma mune mari. Handina ruzivo rwekuti mari iyi yaibvepi. Zvaisava nebasa neni. Izvozvo changu kwaiva kutetena finance. Asi zvakadaro ndiri munhu wenyama. Mari nemanyemwe zvikasangana pamunhu aimbodya nhoko dzezvironda. It's a recipe for disaster. Vatete, umwe musi ndakakangamwa nezvechirango. Kwakunze imwe mvenemve dzamava kuti mabhedhi mazuva ano kana kuti top soup. So ndakaona top soup yangu kwava kuiunza kumba kwangu. Nange ndachikora chirangano uye ndaizobhadhara nezvaizoitika kwandiri. Vatete, hunga iya yakatsamwa. Instead yekuti ndiite mari, ndainge ndisachaiti mari. Mari yakanzvenga mukati melife yangu.
apa ndainge ndisina kana saving imwe chete. Ndaiti mwana anotumika achanotsvaka. It seems ndakakurumidza kumedza kutsenga ndichada. But now ndava kutambudzwa nehunga iya. Nemhaka yekuti yakashandudzwa nemushonga, inomboita ikada kuita nyoka, yoita ikada kuita hove, yoita vatete. Asi chinhu ichi chava kundishungurudza. It's like hunga has split into two. Nyoka kwayo, hove kwayo. Ende zvichiita makwikwi ekundigaurisa. Vatete pikicha retsoka dzangu idzo. It's for your eyes only. Ndofunga muri kungoona kuti ndaparara. Handizivi kuti kana zvapedza netsoka dzangu, what's next? Zvandiri kupera ndichifamba. Saka manje picture iraiswa paview once, unongoona kamwe chete. Makumbo avo hapachina, akadliwa. Zvinhu zvacho zvinohlisa kutarisa. But basically zvakaoma. Zvinhu zvatinoita, things that we do for money. Inini handizivi kuti nhamo iri kurova vamwe kuZimbabwe ndeipi, ndekuti tongoona vanhu vachitenga macruiser man, vanhu vachitenga. Saka unoshamusika kuti saka vari kutambura vacho ndevapa. But anyway, ndizvo zvavari kutaura, vari kuti kwaiwo nhamo yainge yavasukurudza kusvika vachusa kuita izvozvo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Tete Glory, I got married ndine 22 and I have a beautiful child. Ini kuti ndibate mbereko, it took about 11 months. Ndichikura ndaigara ndichitaura kuti ndinoda kuzobata mwana after a year. Tambotanga tadzidzana and stuff. So I can say it's the power of the tongue that is taking over. For my husband, he took it really hard. Pandakapinda marriage nini before we got married, naimubvunza kuti which church do you go to? Pekutanga akati haendi kuchurch. Eventually akabva ati ndinomboenda kuchurch kunoshandigwa kumasowe. Anga asingandiudzi kuti aenda kunorara kuchurch. On Thursday achinyepa kuti aenda kunovhizita kumaparents. Aisataura chokwadi kuti anoenda kumasowe. When I went to visit him kumba kwake, I never saw magarments ekuchurch. Aimawandisa kumba kwamai vake. So later on I asked him kuti kana taroorana tichadipa machurch cause ndanga ndisingakwanisi kuenda kumasowe. Iye akati unoramba uchienda kuchurch kwako. That's how we got married. Tapinda marriage muya, munhu wacho akatanga kuti ndiende kumasowe nekuti nhumbu yaisabata. Ndakatanga kuenda ndichimuswa zvinhu nekusungwa tambo muchiuno. Ende murume wangu ainetsa, aitsamwa. We got to a point where I told his parents kuti I can't do this anymore. After some time na June, the parents vakabva vatanga kupindira kuti vafambe neni. I tried explaining to my husband kuti kana pane problem pandiri ndidzosere kumba kwedu, vafambe neni iwo. Tichienda kudaro zvikabva zvanzi namadzibaba tikufanira kuenda kudhem kuseni apa manga muri muna June. Takabva taenda zvikanzi une mweya wemanjozi. Ndikati that is not true. Zvikanzi chero ukasazviratidza unenge uchitori nawo. Takutoona vamwene vangu vakatenga maswitsi, mabhiskitsi, maraisi ekudira mvura. Ndikabva ndapfugamiswa. Iri mwoyo mangu ndaiti Mwari, this is not what I want. Ndekuti ndaisaziva kuti zvaari kuita zvinoaffecta how mukati meupenyu hwangu. After that, luckily, nhumbu haina kuzobata. Dai akabata vanhu vacho vaizobhilivha kuti zvavakandiitisa zvakashanda. Ini I believed kuti ndikanamata. Mai vangu vakanamata, zvinhu zvangu zvinoita. So mama vangu vakabva vaenda kumunamato muna August. Vakabva vanondinamatira. Inini I was home, but I was also praying. About a week or two, vakabva vatsoka. Nhumbu ndokubva yabata. I told my husband kuti my mother's prayers akashanda. Nekuti nhumbu yacho yakabata soon after vabva kumusangano. Nyaya yekuchurch brought so much conflict. One point muna July, ndakanonoka kuenda kumaperiods. Then one lady wekupentecost akabva andiudza kuti I will believe kuti you are now pregnant. Asi pane vanhu vakakuitira munamato kuchurch kwenyu, but one of them akakuitira munamato serial because of that nhumbu ichapa. I don't know if it was genuine or not, but ndakazoenda kuma MPs after that. So the particular person ainzi akanditira munamato serial, ndagara ndichimurota. I will tell my husband kuti I'm not comfortable with these people praying for me. We got to a point ekuti ndakazoita pambiri, and I had one person kumasowe aiwirirana nemweya wangu, and I accepted the prayers he made for me. My journey went well. Ndikabva ndaita mwana. Ndaane mwana, murume wangu akatanga kuti mwana anoti inini, this is not your child. Sometimes I would cry ndichiti ndipe mwana wangu wandakaendera kuleba. Sometimes zvaimudzora. Ndaitomuti kana uyu ari wako wega, saka wangu ari kupi. There is a time mwana ane 2 months achida kuti aende
kumasowe. Saka taigara tichinetsana. Pamwe pacho ndaiti regai ndiende naye. Ndaiitira kuti zvimunamato zvaanozonopiwa ndizorasa. Murume wangu had 2 people vakanga vari close to him. Vaiva muprofita vakandipa munamato wemarriage wedongo, umwe achiti mukufanira kutora hari yekudongo, umwe achiti mukufanira kutora dhaka rekudongo. These were 2 different people on 2 different occasions. So munamato uyu indipa hasha pandaiudzwa nezvawo, so I never attempted using it. Then pandakapiwa munamato wechi2 uchinzi ndewekudongo futi, I then called my mom ndikavaudza. Vakati ndiwe munamato wakaita kuti nina baba wako tinetsane. Baba wako vakapiwa nebrother yavo. That made us to divorce. Ndipo pandakapepuka. This was very clear because these people wanted to break my marriage. Ndakaudza murume wangu kuti munamato uyu hausi kundiitira, and I told him kuti munamato iwo broke my parents' marriage. He's very defensive rekuti he would rather defend a stranger than defend me. So he was very defensive. I then went to ask his parents, vakabva vati munamato iwo ndewerima. It got me thinking, kana vanhu vachinamata munamato wakaipa newakanaka paunopfugama, it's 50-50 kuti kupiwa munamato chaiwo o usiri. Saka mai vemurume wangu vakabva vati leave church iyoyo vachireva branch rachona because vanhu vacho vakuda kutoputsa imba yenyu. Maprofita aya vakandipfugamisa pajira rered. Hanzi mukufanira kutendeuka kugerwa musoro iwe nemwana. It was that thing zvine authority. Ndikabva ndaratidza kufesi kwangu kuti ndakatsama, ndikabva ndaramba. Zvikanzi manje pagate penyu one wenyu achatsikwa, whether your daughter or iwe or your husband, one of you is going to die. Takapiwa mwedzi waFebruary 2026 wakadopfuura. Ndakabva ndasumuka ndikaenda kumashure. So pakapera chechi ndakavingwa nevakuru vakati you have to listen to us or one of you is going to die before the month. And ndakabva ndine hasha, I started crying kuti why were they threatening my family because vaida kuti nditendeuke. Ndakabva ndanobvunza vamwene vangu kuti is it normal kuti unofanirwa kutendeuka by force. Ngati threats are not allowed, and also munhu haatendeuki ari pajira rered or white. Ndakabva ndabvunza murume wangu why he never stood up for me. I then told him kuti kana achida kundiendesa ini mwana kuchechi kwake it's okay, but I'm going to tell my parents if anything happens between me and my daughter he will be held responsible. So now andichaendi koko. Iye anongoenda apo neapo, but problem yandava nayo, I'm not prayerful. I know I need to pray for me and my daughter. Ndoita time tisina kunamata okubata Bible. I've joined my prayer groups epa WhatsApp. I've tried going to church. Ndinorambidzwa nemurume wangu anenge achiti handina mukadzi anoenda opposite direction kana iri Sunday, kana uchida kuenda kuchechi unoenda neni. I've reached a point where I don't know what to do. Ndozviita sei tete? That part I really need your help. Ndombonzwa kuti pane mapastors anokwanisa kundibatsira, but handisi kuziva kuti kana achindibatsira anotanga nepapi chaipo. I really don't know. Right? Kana wakapfugama pajira rered uchinzi gera musoro tendeuka. Uri kutendeuka from what? Handiti to kutendeuka, it's to repent. Kuti I'm leaving these sins that I've been doing before. I'm living this lifestyle that ndanga ndinayo before. And I'm now choosing Jesus Christ as my personal savior. So when you are choosing Jesus Christ as your personal savior, do you have to cut your hair? There is a lot that pane ma red flags akawandisa. Kana zvinhu zvaJesu hazvisi zvekufosana. Handiti Mwari paakatisika akatipa the right to choose bad or good. But Mwari hawine futi achiti tondichuza ini nhasi ndichuze kana usachatodini uchafa. If you see a church in threats, then it's not a church. What is a church? I think we are losing it. Sekuona kwangu. Kwaona kwangu ita machire red, kwaona kwa kuwa ne force, kwaona kwa kuwa ne hasha, kwaona kwa kuwa ne threats. This is wrong altogether. I know that in most cases, most of us tinoda kurogwa fani. We really want to get married, but kwaona marriage yacho yakadai. Zvatorashika. As I was reading this, pane pfungwa yamfungwa dzangu kuti in as much as the husband is controlling, but munhu akaroora is somebody who is very intelligent. I also need you to know madzimai kuti chero wakaroorwa anditi you are still an individual. Chero wakaroorwa kwaNcube kwakunzi ava baba vane mukadzi uyu vachava nyama imwe, hazvirevi kuti wewe uchalose your individuality wako. You are still a human being who is able to think outside the influence of the husband. I like kuti she's able kuti atara kuti inini I'm not happy with this, because until we see kuti kana munhu achaunzwa mu family
wofosiwa kuenda kuchechi, hande kudhamu, hande kune ma-practices akawanda asiri right. I think I've always referenced channel yakanzi Curious Edeline. Panotaura nyaya yemachechi aya kuti unotozoona kuti is this church about God or is this church about what? And one thing that I'm also seeing kumachechi uku is hamusi kunonamata Mwari. Muri kuenda kunoitwa zvinhu zvamuri kuitwa ndazoona wazodai uchafa uchadi. Kuchechi kuya kusisina moyo wa Mwari. I believe kuti kuchechi kuenda kunopa mbiri kuna munyamusiki. Ndo zvandiona. Saka I want you to go to God as you are. You understand me? Pane vamwe kuti ndinozoona kuti inini Mwari panapa inini I'm beyond repair. Uri beyond repair like that. Uchifila kuti Mwari andigoni kutaura nemi. Andisuda kuti upfugame. Ndo kutogare pasi kudai. And pour your heart to God. Talk to God as if you are talking to me. Wazoti Mwari, inini andichagoni kunamatai. Inini upenyu hwangu hwadai. I need you in my life. Ndoda kuti mugadzirise ABCD because pamanyora apa mogona kwamusina kupedza zvese. Mangonyora sa hamuna kudi hamuna kupedza zvese. But I want you to pour your heart to God. Okay, inini my story goes like this. I'm a young guy. Ndichiri kutoenda zvangu high school, but I'm a hustler. I was born with that ambition kuti I need to change my family situation. I cannot say we struggle, but we are just an average family. So I've always wanted extraordinary things. And then those are shungu, seeing people of my age driving cars and living the soft life. And I'll be like, why not me? So I tried to quit something right. After I started going to high school, ndikaedza for 3 years chingoramba tete. At first ndaingoti zvichaita inguva. Then I finally gave up. I tried starting another business. I ran around zvikaramba futi. And honestly tete, I think my last option is to do my rituals. Kuti nditewo mari, because even at school you can just see kuti people don't respect you because you are broke. Even kumababy kwacho unotoona kuti some rich kids can crack a joke and people laugh. But you would have said that joke before. My dream is to roll around in a Toyota Hilux GD630. Shame. Right. Mwana uyu ari high school anditya, but ati is a hustler. He was born with ambition. We are doing a good thing. Continue with that ambition. Inye kuda kuita get rich haina kwaona kuendesa. Muri kuona here kuti vana vedu vadiki vari kuadmire lifestyle, ma soft life nechichi vakuda kutotanga kurumba. Guys, regai zvinhu. When we are coming to talk about this, ndoda kuti mupabatisise. Hatisu kuti rombai zvakanaka. I want you kuti kana patoverenga ma confession paya, tererai, listen to understand, not to listen for entertainment, because in most cases these people are not happy, they are complaining, because kwa Satan hakuna chinhu chamahara, you pay with your life. Right, I know kuti you'd like to have a GD6. How are you going to have a GD6? We are still young, une $20,000 account. I would like you to research on child stars. Vana vakakura vari ma child star vakatanga kuita mari kubva vari vadiki kuti zvinova affecta sei pamberi. It's not a good thing kuti vana vasingazi kuti mari hard how to find utongomuka une mari. Vana vaunoona vamunodzidza navo vanopiwa mota kudzimba. Vanenge vachibvawo kudzimba dzakadaro. Zvangofanira kuti inini at this point I can't wait kuti mwana asvike 16 kuti agotanga kudriver. Why? Kuti ndizorore school run, because I feel like my life is around school run a lot. Saka unoona kuti like in my circle vana vose vanosvika 16 vanotanga kudriver and all, because the parents are tired. It's not like kudada, the parents are tired. Saka kuona mwana ane freedom yongona kudriver, it's okay. Drive anotorawo vamwe ini ndizorore handiti. But kwamuri mi vana muri kuzvona sekuti vatori nani. Vanhu vose vane ma-problems. Iwewe what I want you to do is focus. The drive that you have is a good thing. Kana une drive yaunayo iyoyo, verengai, mupedze chikoro, and ask God to show you the correct direction. If you are born a hustler, you make it in life. Ndikakudza kuti ndaimbotengesa mombe, ndambodza ndaimbotengesa mombe kubulawayo market uko. Ndikabva tikambotengesa uhwa. Apa I was in my 20s. I've always been this child who wants, if I want something, I'll go for it. Zvichiramba, zvichiita, zvichibuda, zvichiramba, zvese zvakangodaro. But I'm somebody, if I tell myself what I'm doing this, I'll do it. That drive is what you want. Keep the drive, keep the fire burning, but never sell your soul to the devil. Alright, before we go into the next story, ndakaposta story panapa ndoziva kuti you guys muri vanhu vari a bit rigid, some of you, kuti kana if we stop reading kana tikaposta zvinhu zvamusingadi hamudooni because hamuna interest. But if video yandakaposta
neTuesday. I need you to watch that video. Yemskana anonzi Nobukhosi Chuma. Of course, we filmed in English because ane international audience. And it but anobva kuZimbabwe. Akawina the first African woman to win podium per comrades. Akamanya in 5 hours angapedza 87 kilometers. The first black woman. And she's big, she's international. I think now she's a millionaire. She has achieved zvatotadza kuachievha isu semadzimai because pamberi pedu pane mapoto, pane vana, pane washing machine, pane iron, pane zvakati. She's a mother also. I want you to see this story yenherera yekuti akakura achikudzwa nagogo vanga vasina chikafu vaitsvaka majuru vachihla akagumira grade 7 because mai vake vakashaya. But I want you to watch that video kusvika kokupedzisira unzwe nyaya yacho up to where she is. Akataura kuti izvo zvina kutaura chirungu ndiri kubuda pamaTV. Wow, because unenge une drive yaunenge unayo, unenge une power, willpower. So I would encourage vana vose vari below 18 to watch that video, even vana mai vazhinji. Do you know what makuseni pandanga nchuya kunoko? I think nanyoyo taurisa pabatra iterate. Makuseni pandanga nchuya kunoko nani ndiri kufunga kuti ndasvika panapa past 10 anditika pandasvika panapa kubva ndomuka na5 I have 5 hours idzi 5 hours idzi ndedzekuona kunaitisaona kuchikoro ndagadzira malunch box ndadzoka ndagesa ndadai ndozobuda mumba, which is a different with vamwe our gender, the opposite gender. They just wake up and go. Anditi saka ndona sekuti varume vagara vari at an advantage in muupenyu hwavo. Vanongobuda makuseni omukobuda uende paanodzoka anona mubhedha wakawaridziwa mumba mabikiwa vana vakageza. How did that happen? Havazvisivi. So as a woman, as women, we have a lot of zvinhu zvinoti dhonza kumashure kuti tisabudirire. But ndiri kuti kana uri mudzimai anofila kuti iye I'll never make it in life, because even people are supposed to support you, let's say even your husband, I think asingato believe in you. But I want you to watch that video so that you feel encouraged, right? Regaindivere ngenyaya yekupedzisira, then I see good how can I edit, because right now the time is 11:52. Okay. Hi Tete, I've been following your channel for a while. It's been helping me, so I thought let me come and share my story, even though I've been hesitant. But mwana asingachemi anofira mbereko. Let me give you a little background of my story. I'm a girl, age 20. I was raised by both parents kusvika grade 3. Then I had to go and live na my guru, mama's sister, because we were very poor. So my parents couldn't afford school fees or even uniforms, of which is na 3. I left home when I was around 8. My guru had a child who was also my age, so went to school together. Everything was cool, but there was always verbal abuse. Ndaituka kunzi uyu asvike form 4. And it hurts because even mbuya vangu mai vamai was part of it. She even called me Satan one time. Fast forward, my mom got a job in the government and I came back to stay with her, but I was in Form 2 by that time. So I literally spent most of my childhood without my parents. Even though I stayed with my parents, I still felt out of place. I felt like the black sheep, because sometimes my mom would use hurtful words on me like Urichi Kwambo, Muroi. So I ended being a bitter kid because I thought I really was not part of the family. I'm the dark one. So that's the reason why everyone considers me a black sheep. Fast forward, I wrote my O-levels and passed all of my subjects with A's and B's. Sure, that time even though I was at my sibling. Form for kinds of my lessons. But that time my mom was not even working. Asinini, I was now Form 4 vanga vakushanda. You must be wondering kuti kodedi vaivepi, but daddy vaisatomubatika pazvese izvozvo, but handina kumboenda kuma extra lessons. I had to do some piece jobs to pay for my lessons myself. Ensure mwari vakapindira ndikata kumaths dzacho. Ndakabva ndazoenda ku A-level and I got 12 points. So after A-level, I had to find jobs since my parents were giving me pressure. Kutosera wakagara without looking for a job, even though sister Kashka 23 without a job, she was never pressured. Inini, I was only 18. So I looked for a job in the Caruana out of the city. I moved since Dango Garapacho Koropacho Pandaida Kuitisa history and English. Mind you, this was a private school. If you know Tete Kuti Mama private school, especially Arikwakaita Kumosha, Anongo Turaban Wakapasa or an A-level to be their teachers. Takashka Pachukoro Paya, things were not easy because this was my first time as an 18-year-old kugarandega apanangandisina pekutangira, but I survived. Ndaipiwa $100 per mwedzi.
And I would send some of it to my mom and father. For the first time, my parents would call me repeatedly, check up on me, post me, even kundisa per DP. I don't know what's a DP. I realized kuti it's because I was working. But though I liked it because I felt everything was falling into place. Till the owner of the school started liking me. Apandanganda 3 months in Tishanda Pabasa. I would avoid this man. I even told him, Kuti, I'm not interested. Until one day, Tete, I even kissed that day. It was a sports day. Vanava in Dakuma Sports. He called me in his office. And I went. And I had to go since I had been avoiding him all this while. Pandakaina nikame kamwana. Kawame made them kawene 8 months. Because I thought, Kuti, if I go nimwana ye, we won't do anything like maybe sexual advances, but I was wrong because if the devil wants to get you, so ndakasvika, then he locked the door, grabbed me, vakaisa mwana pasi, he forced himself on me. When I screamed, he pushed me on the floor and he tore a scarf aside pedumbu. Randakadona ndikakushuka. He then told me I was fired, of which hangu, even though dai vasina kundiudza, I knew after this I was leaving for good. He didn't even give me money for that month. Tete kundidzinga. I didn't tell anyone about this matter. Luckily, I had some money I was saving. I picked up my stuff. The following day, ndikakwira bus kwenda kumba. Chironda chia, I would clean it warm water with salt until it started healing. What hit me the most is could my parents never ask kuti kubasa kwanga could say how I am. The only thing they could ask was okay or rene. I told them I was not going back because Pakazo a qualified teacher to cover up the subjects I was covering. Tete everything changed from sweet parents I had for some months back to my old parents because I wasn't contributing anything anymore or giving them money. Fast forward, I used my last money I had saved. Because ndakatoita zvekukumbira this lady aitisa to just give me the notes. I'll read hangu and write the exams. I didn't pay the full amount, but the lady was God sent. She held me and explained everything to me. Course yainge iri 3 months. I did it in 2 weeks ndikapasa because I knew this was my last money and didn't have any option kunze kwekupasa. I then went for my 3 months attachment in this private hospital, but andisati hangu ndatora the certificate because a certain amount is needed to collect it. I didn't even ask my parents because I have bitterness. I just told myself I got parents, but when it comes to certain favors, I'm all alone because my siblings, I think my phone, but he needed no one, not one. I had to buy my first phone myself. They went kuma extra lesson, but inini I had to pay for those lessons myself. They all did courses which my parents paid for, but inini I had to find my own course. And now I'm looking for a job. Any job haro mamotare. Kana pana anogona kundibatsirawo. I need to raise a certain amount nursing. My mom said she could only help me with $1,000, which means I need imwe yacho $2,000 is needed. Upper I only have 400, meaning I need 600 more. That's why I'm desperately looking for a job because she's constantly asking me how much money do you have now. I tell her Kuti it's 400. She's telling me I'm not serious. I'm not even working, so I really need help. The money is needed in August. Chirobasa haro. Thank you for reading my story. Right, I'm very sorry for this, for what happened kuchikoro uko. Vanhu vakadai vanoda kunyadzisiwa. Headmaster akauti muridzi wechikoro uyu akazviita akakubata chibharo, he must be exposed so that vanobva varegedza kuramba vachibata chibharo maticha. It's not his first time. How do you rape someone after that wobva wamudzinga basa? Tipe zita remunhu. Next episode tigoverenga kuti imbaba nhingi makarepa vana. Varidzi vezvikoro regai kurepa kwamutare ikoko. Regai kurepa maticha muchaexposewa. Zvino mukaexposewa mheno dzenyu nyaya dzenyu dzinofambigwa. Munoziva here nyaya yemumwe munhu andichatauri mazita asi munhu wakasungwa akapiwa 15 years because he's a superior at work akaabhusa mwana. Haidi nyaya yokaendera court unoiwina. You will win this because right now une chironda ngachitogwe pikicha. Nekudzingwa basa kwawakaita ikoko ngazvitaurwe. Munhu hakuna munhu wekuti superior anobatira junior wake kubasa omurepa omudzinga basa. That was wrong. Murume achaenda kujere 15 years sedzakaita vamwe. It's not good, right? Haidi ari kutsvaka anyone who can employ her so that she can raise $600 rikudiwa yekuti aende kunursing. I'm very sorry for what you went through. Guys, we've come to the end of this episode. Tokutenai kuna chirongwa kwamaita Mwari akuitire zvakanaka tichadzoka zvakare musora mangwana. Ndatenda. Bye bye. Right, okay.
So mzora nasi outfit of the day ndiyo outfit yatakapfeka iyi. Kanonzi chigara zviya ndiudze stari kanaka kanotangana keya can't remember ndo kandakaisa pamusoro but ndeke summer things naikabva ndazongotriga indiise shirt yeblack mukati because kune kuchiti tonhore chinouya netrousers china mahomwe munongoziva hembe dzemadzimai kana dzine homwe tinodzifarira zvisingaite ndapfeka zvakare namasneaker tikati imikani ndokuti zvityise kana tichiuyawo pamhepo naika right kana mune mabrand vanosona vanoda kuti muadvertise aiwa tiripo munongotitumira hembe dzenyu tokuadvertisera especially kune vanosona vaya toda hembe dziri modest handiti right